Madukachere ekwedu tauya nadzo nhau dzozuva rochina mumwedzi uno waKubvumbi. Ipapa nyasi nyaya yekwageza iya yaenderera mberi kureketa kuno. Wanhu wageza waburitsa kunaana Kadzitape nyaya yavo yavari kuda kuita yekubisa munangarwa pachigaro vachisenzesa bumbiro romutemo neparamende. Ipapa waburitsa mapepa yavo ari kuratidza pachena zvimhosva dzavari kuti ndidzo dzakaitiwa namunangarwa. Regai tigoona kuti zvichaitika chere pokare kuti mbani achatanda kulikidza kuti inini ndasimuka ndoda kuuya mudare reparamende ari MP achasimuka kuti inini ndauya koti tibisawo munangarwa. Regai tigomirira kuona ipapo, ndo pano nyaya yese ipapo. Regai tione kuti wachazozviita sei. Wamunangarwa nyasi wanga wariko kumapopoma Victoria Falls wachiparura zviri pamutemo Africa Education Summit, kwai musangano unochokuita nofundo yomuAfrica. Chinotorwadza kutoti zvikoro zvomuZimbabwe wakomana ukaenda kumapiripiti pasi ukoko unobva wanatsa kuona kutoti idi takaita kusarira kusvinu. Wapwera vanenge wachifunda muchikoro zvinjausi mhanduwe zvichiitiwa chikoro zvino hazvaratidza pachena kuti palibe katiri kuenda. Wanhu wazhinji padandemutande wadokerera vari kusaya kuti chii chakanyatsa kuitika kuti tatenda Mawetere areke kugoita ndiye munhu anoenda kumusangano uriko kuRwanda unochokuita michini yechimanje-manje AI. Mhanduwe kwakatotoriwa gurukota rimwe Mavhima kuti aende ikweyo komirira Zimbabwe. Penho wamunangarwa vari kuziva hawo kuti Mawetere uyu palibe chisvinu chaanozonoburitsa ikweyo. Heno ticharamba takaringa uko. Tembiso Nyoni wanoringa makwai ari kuitika kuZANU-PF ari kureketa kuti chakaita kuti abisiwe chimwe inyaya yekuti bazi raChe ndiro rakarambidza waChina waida kuita zvokuchera-chera marasha kuHwange munzvimbo inochengeterwa mhuka iya. Chokwadi nomanyepo tichachiziva, basi rekai tirambe zvedu takazviringa kuti zvinene nokupi. Mapurisa ari kufara kuti akakwanisa kubata mudzimai anonzi Christabel Muringani, pokare nomubiya cheTabeth chenyika. Kwai Christabel akabara mwana kwakubva atoti kuisa padandemutande kuti ndikutengesa. Mhanduwe Tabeth kwakutomhanya kutoti ndauya ndikuda mwana, hapana bva wasungiwa manje. Rekai tigoona kuti ichapedziwa yakaita sei nyaya yacho nokutoti palibe chisvino apa. Uku Richard Musungwa aendesiwa kudare kwaino kambani yoSynergy Biscuit inonhadzira iyo mabhisikiti mhanduwe. Kwai akagoba iye nowabiya chewairiwa akatiza akaba mari inoita zviuru 250,000 $250,000 pachirungu. Mhanduwe ukaona zvadaribva waziva kuti panyangariwa. Kwai anga ari kuendesa mari achiendesa mari aendesa mabhisikiti achiosiya mabhisikiti achipowa mari obva apura hache mari yacho. Kuno ipapa rekai tigoona kuti achaita sei, kuti zvichatekera sei. Tinenge takandoringa tichikunyepai. Uyu mumwe murairidzi wepachikoro choMasase paya ari kutotsvakiwa ipapa nemapurisa nokuti agoita zvokunzi akabhinya mumwe mupwere mukomana. Kuita chingochani chakaita kudando mhanduwe zvinoita kurwadza. Hino kumbere ngwaku kuti palibe akamuona chere murairidziyu. Takatomirira kuti timbwe nyaya yacho kuti inenge yazopedziwa sei. Tinenge tichikunyepai mhanduwe kana zvakiitika zvimwe. Wawingidhi waburitsa umwe mhanzi wakanzi Propaganda. Haiwa ipropaganda idi. Endai padandemutande reYouTube mukapedza kutetekera dzamhanduwe dzidzi moenda ipapo motetekerapo kare mhanzi waWingidhi. Tinenge tichizombwa novazhinji kuti zvirikuteera sei. Tikaringa hedu dzomutambo woZimbabwe Cricket waratiwo aiwa ba
kwaiti takabvumira kuti mutambo uda kuitiwa woshutdown Bulawayo ugoitiwe panhandare yoQueens yobhora rokiriketi yoro. Rikaitiwo neiwo wabudisa zvoshutdown zvacho wagototi aiwa tichaita kuWhite City Stadium. Tikati zvakanaka izvo. Uringanhabvu ipapa wari kuti iwo wePSL mwedzi wakurume watabvayu tekishuwa chiragbi ndiye agoita murairidzi aita atusvinu pokare naWashington navaya ndiye mutambi aitamba atusvinu kuti makorokoto dai dziri dzimwe nyika aiwa tikuziva kuti wanota wano mari. Kuno zvomunyika medu unongonzi masokisi haidi zvakaita kunyangariwa chaiko. Zuwa ipapa Elvis Chipezeze ari kunzi aiwa aita tusvinu ndiye akahwina akakuita mutambi akatamba zvinoseza mumwedzi watabvayu kuSouth Africa kwaari kutamba. Toti makorokoto mbiedu makorokoto. Zuwa ramangwana ipapa Manika Diamonds inenge ichibvapurirana bhora noDynamos. Chicken Inn wakomana wehuku wachida kujanana noiwo wafanawo Herentals yabenza uZANU-PF. Simba bhora inenge iripo ichiedzana masimba nowafana wamafoni otero 1. Tikaiti goona wanobheja woMWOS kuti vanenge vari kubheja kusvikira papi pavari kutamba noZPC Kariba kumagetsi kuku. Uku wakomana womukwekwe vanenge varipo watoda kuradzana masimba wakomana weFC Platinum. Tikaiti goona kuti zvinenge zvienda nopapi chaipo. Green Fuero inenge iripo wakomana womutonzimbe wachida kuita kuprofitana naiwo woyadha yamagaya. Tikaiti goona kuti zvinenge zvienda nopapi. Apawo wakomana waScott woZANU-PF vanenge variko vari kuona kuringana usu nousu nozvikomana zvoBikita Minerals. Tikaiti goona kuti mbani achajiwa mbani anenge achiita tusvinu. Tinenge takaringa tichizokunyepa iyi. Tokaringa dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa munzvimbo yeMidrand kwabatiwa wairi wachinzi wari kutengesa zvinodhaka zvisingabvumiwe pamutemo wawabata wanga wari kutungamirwa noJMPD. Vanhu vari kuita kufara kuti kwai JMPD yaita tusvinu kupfuura mapurisa. Tikaiti goona kuti zvinenge zvienda nopapi. Kuno mumwe muAmerica atobuditsa ipapa akati ndatoti inini rikaitite mutemo wokuti tigoona kubatsira mabhunu ariko kuSouth Africa kuti auye kuAmerica soapoteri hede. Tikaiti zvione asi iko kuAmerica kwacho kwaita mubhunu mumwe anonzi Marcel Meyer kwaya asungiwa nonyaya yekuti abatiwa achiita zvokusenzesa mapikicha nemavhidhiyo apwerewa ribe kusimira. Zvakaita kunyangariwa mandiwe. Unobva waita kuona idina yawe kuti zvinhu zvacho unosaya kuti zvinenge zvichimbotekaira sei, zvinenge zvichimboita sei chaizvo. Asi rekai tigoramba hedu takaringa kwazvinoperera. Mumwe anonzi Hugo Ferreira kwaya agopuwa upenyu huiri hwokugara mujere mandiwe nonyaya yekuti agobhinya kusvikira nokuuraya pokare mubvana wache iye mbune. Kwai mubvana wacho anga anosondori bodzi akabva andomubhinya kwakumuuraya. Mandiwe unoita kusaya kuti kohoko mweya wakaita kudanda. Mvura inoti ganei kuita zvainoita zvokurasisa vanhu nguva yekunaya kudari. KuSouth Korea kwaidare guruguru imomo rinoringana zvibumbiro romutemo Constitutional Court pachirungu kwairagoti mutungamiri wenyika ngaabisiwe pachigaro agoitirei kuti ari kumisa kusenza kwebumbiro romutemo martial law pachirungu. Ndo vanhu vanoita tusvinu ava. Aiwa tikuramba tichirwera manja ipapo. Uku nyika yoHungary yaita kuratidza kuti inonzara iri nowaIsraeri. Ipapa wabva wati iwo kwai Netanyahu akauya munyika medu tikumusungaba. Unobva watoona kuti aiwa ICC yacho ichiribe kana chekuita kana chokureketa ichiribe.
nekutoti zvairi kutadza kuita izvozvi zvokuti vanhu vayo vanotadza kusungiwa, vanhu vairi kuda kuti vasungiwe, zvava zvaratidza pachena kuti ichiri bemazino iyo. America iri kuti iyo inoda kutotanda ipapa kunadzira mutemo mbokare unobata vakuru veANC kuti vaite pasipo zvirango zveupfumi. Hehe, asi ivo vari kudanwa havo, asi matiririoni agwama ndiwe upfumi hwavo ipo pazvikamu zvinotengesiwa, pamisika unotengesiwa zvikamu. Pakanyangariwa kwai matiririoni andosvika 4 chaiwo. Aiwa, pari pechi zvino tekai tigoona kuti zvinoperera papi. Wari kuringa zviri kuitika kuAmerica watiwo seneti yavo kwaiyaramba zvakaitiwa naTrump kuti aise mari dzechoupenzi pazvinhu zvinotengiwa zvichibva kune nyika dzakaita sana Canada. Wari kutoti ngazvirambe ngazvibenutsiwe pazvanga zviri kare. Unobva waona idina yavo kuti heno kuti Trump uyu achaita sei. Nyaya yatanga tiribo kunyepa yemhanduwe iri pekupedzesera nyasi inyaya inoita kurwadza. Wanoziva mushonga unokwanisa kupedza tsikidzi kwaigoendesaiwo kumbare kumatererino nokutoti waita kunyangariwa mhanduwe wari kutadza kuziva kuti woita sei kugara wari kundokwena kukwena nokukwena mhanduwe kuda kuti wandogare pasi kudari dziri kuita kuwaita paikati inoguta baka yasiyana nomoskito. Moskito inobva yandoti kabodzi yoguta kuno tsikidzi pakanyangariwapo pakanyangaritsa. Rekai tione kuti wachabatsirika sei zvazvauya padande mutande kudari. Tinenge tichindokunyepai mhanduwe kuti zvikutikaira sei. Tiri ipapo kwanyasi tagumira pano ndini wenyu mhanduwe onhau.